pamusoro wemadyira pamusoro wedarise remunhu tofunga tina atete vedu vakara atete vakuru mumusha vanonzi Hamari atete vakashaya nyeri vakutosvika nyeri 15 years vashaya gadheni ravo raishandiswa navamwe amai vaigara mushamberi amai vodupa vakati sizva atete vashaya todi negadheni tikaungana ivana atete vanga ripapo sabhuku ushaya anga aripo wamai manje utupa mweziyo tagara pasi takurukura nawo yacho amai vakata zvavaita kutanzi pane rakwanisa kutaura naamai ava anati vanga pana kana pakanyarara ndopana sabhuku ushaya iwe vakwanisa kutaura naatete avo sezvo usina gadheni komani ndikati andikwanisa kutaura naambuya ava nditase ndiva nawo zvakuda pagadheni ravo chifukwa ndakaura naamai vavo ndikati 50 years chiri magadheni iroro manje atete ndaona musoro totakura mashanga emwe unoita zvekuchengeta mombe atete mauya musa ndikuda kutsvage muriwo soita kutotaura pano pamasitoro taiwataura atete kanzi gadheni atiterere amarire ndakwirida anapota chakaipa musati taiwa atete ndiri kumhanya tichakutsvagai kanzi aiwa kanzi ndikunana mama ari kuti kwataura ndakabvuma kudzoka vataura taiwa atete ndichakutsvagai kana tichataura ndaedza kutaura chikuti ndaida kutanga ndataura nahanzvadzi baba nababa kwandiri kuti handikwanisa kutaura navo because atete vakarwa kuchwesha saka zvikanibvunza kana atete wabva kuchwesha tisinobvunza gadheni kwamangezvo bho here chega ndivapinda mune zvakanaka aiwa atete ndichakutsvagai takati anenge svondo vakazondipinzirai foni kuri kusei haro murewa kuri sei koko makazviri kudiwa ndiri kuya weekend ino kuzorima kati tataka ndayambokutendererai gadheni akwanisa kutotora imi atete muri kuchweshekai dai vari baba nevanhukadzi venyu vakutiti nhai mwanangu pazvakaitwa natiri mudiki zvakafamba sei titsanangurirowo zvazviri nani kuti matiri munofanira mukuchweshe muchida gadheni riri panyara ko zvafamba sei vakataura andapota chakaipa kana vanomboti anogona kupurere andapota chakaipa kwavari chakosa kuti aiwa atete gadheni handikupei nekuti nhaka igoyoka iri pazvakaitwa makamurira aiwa iwo kangosimuka kuti gadheni ada kurata pandakasimuka pacho mama muri kupi ye pagarwa namangezvo dzimba dzakasiyana aiwa atete isu ngasipinde patsanura musha ngatisiye wakadaro isu ngatinetsane nyaya tikunetsana tafunga vakataura zvavakataura ini ndakazopedza kutaura atete imimi kana muchinetsera nyaya yegadheni hatiti tine gadheni vavara baba venyu hatiti risira atete vemusha imimi amai venyu vakaroorwa vanochata panjere but vakubva ikoko vachazorima gadheni kwamange zvino murume wavo imi vakuda gadheni atete dzoka mutore gadheni riri mwana amai naambuya nemurume wavo kwanjere kana mukuda gadheni pandakaona mambo pakasumuka hondo yegadheni iri tisapedze kwama kuti kupei picture inyaya yekuti vari kunetsana navanhu vakanyakabao vanhu vakanyakabao vari kuti ivo vakasiya vakatekeserwa gadheni nemunda naambuya nasekuru akashaya saka hondo yatsva manje ndopakuda kudzoka kuti vakatora gadheni ikremwe bheka ini pakavanhu vakanyakabao vari kugoita secret ndakaenda kumukuru wangu mukoma ndimisabhura vekwanyakabao vauya vari kuti takatekeserwa gadheni nemunda nevanhu pagarwa handi munovaona munhu zva kutaura ndakatoenda namukoma saka pa 15 years mandakadyara mugamu watokura makuya nhasi nekuti maswinya nanhu kanyakabao kodai kusata hunde kanyakabao iyi maiuya rozobvudza gadheni ndonyandira naye muno muchanambiri muruzhinji vakahadzana munoti nezvekutaurwa pamusoro ivada tete havana vakafa 2019 musi wa 31 tichibva tavaviga musi wa 1 ndobva tapedza kunoviga tatinanzodzi baba vake bamnini vake ndovanguvatovarisabuko tabva kunoviga navanhu vavanuvaya vavagovanhupi ndobva hanzvadzi yangu nekadiki ndiva namba 5 bamini nindini mukuru ndobva zvanzi gadheni atete gadheni tiri kupa baba pita tisati tombodii ipapo tichiripo tese ndokumaimwe time tese iri muno ndobva pasi ati mamunini zvavari kurovo ini gadheni ndipire zvamuti tese ndirishandise ini ndakanyatsomupimbira ndikati murewo gadheni tiri kukupai asi muridziwa gadheni ndifunga mukuza ndipa kwaishi pita plus achiri mudikanga asati aroora ndobva tapasisa andambozvita private ndakatorana nevese vangu vari kuve ugama ngwari tikabva tataurana pachii tikati gadheni tapa murewo pasi kuti vashandise asi but gadheni kana rava kudiwa rinodzokera kumaoko echi emuridzi vavo chokwadi akashandisa pasi kubva 2019 kusvika izvozvi
hanzvadzi yangu yakarora ane mwana wake vari anoshanda kubhimbira mukadzi wake ndianouya kunokomba ndobva ndadzoka kumuzukuru wangu handambozvitana kuti nditi pangazoita dakari kuti kana tingazosvitsana kunoko ndakatosvika tikatomutsvaga zvakanaka-naka ndina amai ndine sekuru Peter nemunin'ina wangu tikati murewa ndauya baba tati baba wenyu akura vakuda kushandisa gadheni ravo riri atete riya ndoratainga zvikati aiwa hapana chakaipa atete wangu gadheni riripo ndobva ada kutogotaura nerondedzi kuti ana ambuya saidi ana chichi ndikati ai zvikuona ambuya saidi ana ambuya saidi vakanga vakangokumbira tete ndotete anganga vakura vaingoshandisa gadheni ndobva ndadzokera maoko zvekudai zvakada kutaura dai zvakataurwa patakagova ndombi ndobva zvapera izvozvo ndazoenda ndogara kwarari ndadzokera kwarari ndopa ndakazofanira amaitendo kana amaitendo kumurewa pasi vari kuti kudii zvikati hapana zvandambotaura ndatiripo ndabvadza ndichasindaro neishwedei hatazopedzerana ndopa ndakafanira mwana wanzodzera tikataura zvakanaka murewa wamuri sei aiwa ndiraiti tete ko makazoti kudikwa nenyaya yagari zvikanzi kana nyaya yagari forget nyaya yagari nhasi kubai ko gadheni hausi kundipa wai zvikanzi kana kutoda gadheni endai kwamambo ndokamuchanozonopirwa gadheni hasi kudzoserai handina zvakawanda zvandakataura naye pasi panyaya yepafoni zvaangati izvezvi ndafunza mumwe achadoma maziko chandakaita handakataura the very day randafonera nemunin'ina wangu achisisi izvozvizvi pano patoya mupurisa kwamamba waya nesamwe handakatidza kunyazonzwikisa kuti zviri kufamba sei inini handinambomboramba kuti ndiye kuno kudara madyira ndauya kuti ndinzwise kuti nhaka yepamusha inofamba sei nekuti inini atete vangu ndo first born yemumba mana baba vangu ndogotwe mumba mune tisakazvarwa tiri 7 ndoda kuziva kuti nhaka inofamba sei ende kana watora chinhu wapa munhu madyira inozova mhosva iri kuti mangwana nyaya inodzoka pauri wakuti afanenge wapara mhosva handida kunzwisisa ipapo madyira okay tikatokuti isusu kana vanhu havayati manhari hativharidzire nyaya kuri kunze nokuti munhu anenge auya achiti munhu ndaakutorerwa kana kuti akuita sei but kana maamudare mukutaura ndo patinozoziva kuti zvinhu zvakamira sei then izvo zvamazobvunza ndomumambukurukura imomo ndopamuchazoona kuti nhaka inenge yakaita sei mambo achazokudza izvonyasi toda kuti tigokurukura panyaya iripo yamashedzerwa pasi tete vangu vari kuti aiwa inini handina kuita sei ivo kuti vane 15 years ava vari kuti sati kana takatarisa zvikura kuti vane 6 years ane 6 years vashaya saka ivo vari kuti aiwa isusu tatakambonibirikina takangowakumbira ikushandisa saka kudzipakati hazina dzichibva waita sei wana ndo nyaya iripo saka zvekutaura tete wakunogwa zvidzo kana pane zvausati aisa mune vamwe pane pauripikisana napo here pamusoro madyira tofunga baba vangu akutaurwa amunhu asaimba amunhu mukuru baba havasiwe vaifura kuzoti naye mwana angu todi pakuti tete wakure bhazoboshweshe isi baba tichivaona everyday tichimhosara pamasitova aiwa tichasvika ikoko pamwe ivo tete kaya vari kuti ndiwo pamakapanana ivo wakapanana natete baba vacho ni vari kuti vapo baba vacho because izvo zvakachaitori hakana munhu acho ndiri nari akupohwa kamunda ndiakufana kuita sei kufambira munda wake ane kodzero kutofambira kwete kutoya kuno kwamambo kuenda kuna sabhuku unoti ndakuda munda wenhaka ko ukama hwenyu hwakamhomera sei imimi pauti hwenyu kuti tizosvika pane bvunzo wabvunzwa wenhaka hwakamhomera sei ukama hwenyu because pamwe munogona kudaro muri ana tete vedzinza kana kuti muri ana madzisekuru enyara vakoma nevanin'ina kana kuti ana tete avari hadzadzi yababa wako kana kuti hamene zvakamhomera sei ukama hwenyu wanda atete hadzadzi yababa wako chaipo same father same mother mufemere wedu iye kuti masere manogona kusiyana kuti mangaizvawo papa vakusore bati dzinde ririchi rimwe chete
pamusoro manheru ini tirive kwachisoti ndofukana makaita zasamba rakanyorwa kunzi pasi mangezvo munhu akafa anonzi mari yemubhagarwa panaka ini ndinonzi rozi reibhagarwa panaka hanzvadzi yangu yari kunzi dai yanga iri yayo yakazobvunza gadhini kwaari anonzi Peter Bhagarwa panaka saka wadzodzi pane musikana ipapa kana taapanaka pamusoro manheru chinetika pamasede pane mumwe anogona kupuhwa yokuti ningikini asi muri vanhu isu chatinoda kuti mungorindinga hatisati kutiudze zvekuti masede makamira sei toda kuziva kuti ukama hwakamira sei pamusoro ndipire ungangogonyasokwatsandura pamusoro yemazviri ukama huripo vana vakazvarwa imba imwe chete nevasekuru vanonzi vaN'andu ndiye Mangezo naPeter Bhagarwa vanhu vamwe chete hakuna kokuti tinomboti takadii takatozvarwawo tikaona vagere musemu musha saka paradzana kwevanhu kana kuti zvanzi zvadii kungoda kunetsana kungoda kuti zvazoitikire nepapo nepapo vana vamwe chete asi panyaya yenhaka panowanzi mazuva ano zviriko ndezvekunzi kana munhu achishanda ari kushandira vana vake zvichireva kuti inini kana tomboti ndini tikubvira vana baba vanogona kana vachishanda vanenge vachishandira vana vavo then kozoita baba vanenge vana baba vavo saka baba vavo kana vamwana baba vavo zvikureva kuti baba vavo vangwani vanavo vakaita sei vakati wandei kana kuti 4 kana 5 zvichireva kuti vana vevana ivavo kana iri minda kana kuti iri chiya baba ivavo vana vese vavo vari ningirini kana vanga vazukuru kana kuti vane kodzero yekuita sei yekuwana iri gadheni ramuri kunetsana nderani pamusoro yemazviri nderaatete vangu inini amareni Bhagarwa ndodze baba vangu inini ivo atete avangu vasina vane vana vavo vese vakapera kufa vana vavo vane mwana 1 asara kuSouth Africa ari South Africa ngozi atiri kubvunzira vanoti ava nditeta ainge vakarohwa mamangezei vanga vakarohwa kumondoro saka zvakazokona mundoro vauya vagara mumusha vakapuwa sei kani teta ngozi havasika ngozi ameno naipasei naimirewo mariteni soja ndakazoneta kuuta ngozi mimi nhaka yaprojekti yababa venyu kwete atete takutaura zvemanhichirina zvepanhaka pamusoro yemazviri kuuya kwakaita vateta vakudzoka vanga vadzoka vakasikopuhwa gadheni nababa naBhagarwa saka chichingorima asi uzive kuti iwewe hausiwo muridzi wegadheni muridzi wegadheni ndiPeter mwana wasekuru Mateni hanzvadzi yangu inini ari kupindura kwaari kusenza next time kana itai kuti iye ndiye anofanira kuuya achiita sei achimiririra nyaya dzake mowana ava vase vangaraka vangarambuiwa mangezvamangarira munhu anga akamukremera kare akamukremera orit mangezvo itiwo gadheni weuzowana gadheni wati pane zvamakaitirana zvii vambozvitaura amai vaiti vakabhadhara 50 kg yechibahwe ne 150 ndopakati asabhokusha wewe mukova anozigona here
iwo kuti sengoti haikubari zvazvo ainzwaro ndokuti muzonozvigonera ndini bosi vanhu pavakabvudza vakanyarira pesana atitaura hauna bvira vadairo bosi pavatasema jimeti patema yakafatira kusvika panonhasika wokuti azosumuka uturu kadhiri kaiti kake kunge padata kakutenga nekutengeserana nemunhu akukrema ndokasumuka akakutaura chetaura saka wakabhadhara chibage nemari chiri pachikwereti chateta kwatiri kumunhu aishandisa gadheni iroro kairitirweiyo aishandisa gadheni ivaiti vanga atakakutengeserana kana angatengeserana naizvozvi tombota atengeserana kana angatengeserana izvozvi taurire pakuti ningirikeni paruzhinji kuti kana pane ane zvaro because kana matengeserana pamwe munogona naro pari panotaurwa vane zvichemo zveningirikini vezvikwereti poabata inini amai ava vamwe vakaita sei vamwe vakandikwereta bhagi inozitsaga ne150 saka manje handizoti ndeita sei sezvano vamwe vakaita sei vakandikwereta vanenge vari tuyo ari kutaura zobva nzizoti kana vanga vakweretai zvakura kuti sezvo pane gadheni ravo here kana kuti pane munhu here ari kwanisa kubhatara gadheni inoti tsaga iroro ne150 kana kuti tovapa gadheni ndo zvakataurwa here abai kuti izvosvika kwataura nyaiwo majikira kumusoro vachiudzwa kuti amai munhu amai shandisa gadheni ashaya ndopakwataura mashoko kuti aiwa inini ndakadai nemunhu wangu nyaya ndobvaiswa mudare ivana tiramba ripapo hana bvira wagwedeze kana poindi ndokwachina mudhara imi pane vari panapo pane rakwanisa kuzadzisa zvakapuwa amai ava kana titore chinjedu bheki bozi ndirakatitara kudzora chinjedu bheki ini ndokupinda kwandakaita mukuru wati gadheni ringe rakatengeserwa amai ava ndopavakabvunzwa kuti akaita kuti anhayo chinhu chedu vakashaya tapengo akatengeserwa gadheni here ndosokutara pavanga vakuti ivo netsaka nechibaba yangai 150 chibonde kana kuti maviri angarivesi vakatengeserwa gore ripi aite ndikazoya ndapabvudza makada kubvunza kuda kunyatsoti tikubatsirei isu chatinoda ndekuti mararirati maimbowirirana pari mautaziwa kuwirirana nenyaya yegadheni mawana mambo aripo pakukugadzirisa kuti kwete kuti musandivikire because pamwe pari papo kuti munogona zvinhu zviri simbo kuti tetendazviziva kuti makuda gadheni asi naingokupira tinaita ambofaneta nahafu ipane mune muchiita sei kuri kuwirirana muri mamese kusvikira bhosi kana achinzi agare yanoita sei pamwe tevangaingotaura kuti gadheni muri yarapura asi sezvo agara aziva kuti iri gadheni rangu iri kana ndakuzouya ndomuswaita kana ari mukoma kana pabiki ndauya ndauda kurima gadheni rangu kwavana gadheni afana akasimudza rimwe futi risiri iri ane rimwe ane rake fana akasimudza okay taura nyama wopasi unotone rimwe zvako ina ndakati ndavenikodzera amai medari pasi tichimupa gadheni taiwirirana tichiti gadheni haringashai munhu anoita sei anoshanda tiriwane kuita sei kuchengeteka munhu ari kunzi anga akatengeserwa gadheni anga risina kutengeswa gadheni ranga rakakumbirwa namavuto ndiaida kurishandisa mavuto achienda kuSouth Africa atarisira amai vake ndovachirishandisa gadheni raatete asi atete vakazosvika pakutaura kuti inini handichakwanisa kuenda kugadheni prazina handikati munhu aramba achirima gadheni anogona kuzondipindukira mangwana kuti gadheni iri ndakaritenga pakafa atete gadheni rarisisina munhu airishandisa saka pakagoiwa zvinhu zvaatete vanhu vachitaura pasi akati inini ndiripo ndogona kuita sei kumbosanorishandisa sezvo muri dzuva ropita achiri mudiki saka ini ndaingofungidzira kuti pasi sekusirwa kwaakaitwa gadheni zvichizodzoka vatete vachiti gadheni riye pita ane mhuri yake tasina kumbotarisira kuti nyaya ingasvike kuno pachifu
yanga iri nyaya yekuti tingounganidzana pachedu kuti azvatakamboitirana zviye taakuzvidzosera mukaridzi atendera. Saka mukuti pakatota gadhi rakasingashandiswe zvakataurwa ndovakashaya munhu akarinda nepapasarira. Pamusoro wemadyiro, pamusoro edare, naye madyiro kana musha wakazara vanhu vechirume ana atete ndovangagove nekuti ndinfanira kubata musha wavarume sura zishora dare madyiro iwo musha wavarume. Sabu zirikubvunza vanhu musha wenyu wakutomwana wakadzi Weteshe zvinhu zvese zvinoenda nekutaurirana, kukumbirana nekuda kusenzesa chinhu hazvireve kuti tapatsanurana kana kudii, asi kana chinhu chakunzi chiri kudiwa nekuti chakataurwa pavazhinji, hachina kutaurwa pasina vanhu, chakataurwa paruzhinji, vanhu varipo, munhumbi dzagovewa zvenaka, zvimwe zvese zvagadziridzwa. Akakumbira mwana kuti inini ndakandisipo, asi nawe ndinoiziva nekuti ndinoitaurirwa. Inini ndini ndinototaurirwa zvinhu zvacho zvese, saka inini ndakaziva kuti ndo mafambiro azvaita, saka hazvina mhosva igradi ashandise nekuti hapana atagona kurishandisa. Saka pavazokumbirana ipapa ndopandiri kuona pane nhau iyi. Saka kozvikutaurwa napasi kuti pane vakauya vachitaura kuti vada kuimba vakauya vachiti akapa chipagwe sagara chipagwe kunyange ndakanga ndisipo, asi ndinozviziva. akabvisa yepasi Akabvisa aibvisire ani yepasi pasi haana chaakabvisa, akapiwa chete kadhini. Akanga akweretesa chibawe, ndiye akadzorerwa chibawe chake nemhuri iyi, hapana chikwereti chiripo. Uyu pasi akangopiwa, akakumbira, hapana kuita zvakaipa. Kana inini ndakazotenda ndikataura kuti uyu muregere arine ndiye aripo. Pamusoro wemadyiro, ndofunga manzwa tichitanga kutaura kuti tisakamupa gadheni yendofa kwake. Kana dai paizenge paitika ishu yakafanana neiyoyo, aifanira kudzoka patiri tete gadheni rinamati ndishandise. Munhuwo anga akachishandisa gadheni adzoka ane ishu yakati tingadai takazvinzwa, handizvakubvira ndakazvinzwa. Ameno kana kune vamwe vasikana pane akazvinzwawo, hatina kusangana neishu yakadaro. kuona matokutaurira kunewo kune matopesana pakutota sei, because as mamati ezveshuwa munhu akaita sei, isusu techitedzera zvakutoita sei, because tandabvunzira imi mapindura makati ezveshuwa akaita sei, musina kubvunza vana vachoni vakanga varipo akapuwa nemhuri, because zvikutoratidza kuti zveshuwa yakanga iripo. But isusu pataizogoda kubatsira ndipe kuti kunyange anga akabvisawo 50 kg iyoyo nenhingipini taura tiri kuchepeta amusoro dare isu takanga tiripo panhamu yatete nhamu yese ikaitwa zvakanaka, hatina kumbozvibva kune chikwereti, hatina kumbozviziva. Takangoona mukomana uyo achibatsirika kuti magadheni, tikati akachengeta gadheni nekuti Peter achiri mudiki, ndozvataiverengera. Hatina kuziva kuti iye vakanga vakambobhadhara, hatina kumbozvinzwa kusvika nhasi, hatina kumbozvinzwa. Takazoshamisika zonzi pasi atengera atete ava samanisi yegadheni. zvakatenda zvakanaka zvakubva zvaitwa kuti zvotikiriwa muchazonetsana, because zvichabuda panapa zvakuva kuti ndo zvinenge zviri zvakatenda zviri right, because zvakanaka kuziva nevanhu. Pamusoro wemadyiro, naye atete toti dai makandipa chibhake chaipfekwa naatete chiwe kusutu kuti zvikure kuendesa kumombe, mero wapita wakura mairo kuti uzivuta kuti ubhakeri babonye wakura Bachke gadheni zvakatosiyana. Aiwa amwe azanizukuru zvakutaura iyo yaini ndewati ndakakupa imba kana kuti chii, because tikutaura zvinhu ivhu kerera tikutaura nezvarei,
bhachi rinogona kupfekwa richibvaruka but taura yepingi watautaura pana atautaura pamusoro imambo pamusoro mese mumashi washe mese marakoterera naye zvinhu zvakanaka chaizvo isusu tiri watowa vanhu nyaya dzavo dzarutsara kuti hatizivi asi tichirwa mapoint kune nyaya saka toda kuedzanisa kuti titoona kake topedza kuperwa nenguva vamwe tabva kupera baba vari apo sori randivazivi ivo handizisi pawakapiwa gadheni awo wachitora chikumbira gadheni zvikaifanira kushandisa sei pagadheni hasi kushandiswa wasikana avo futi panguva yacho wanga wasingaite wakapiwa nguva yakanaka wakashandisa gadheni Peter achiri mwana mudiki zvadii kuti Peter wacho kukura kwaaita avo vanongogeza maoko no musikuru mawakura shuwa gadheni egerako nenguva takuda kutoona kuti gadheni unorima sei Peter wataura navo zvakanaka pagadheni yavo nokuti avo ishi akuda kutora kunzvenga naye kuti paane nguva saka ndikatambiyawo ava vakanditengesera ava vanga achiriva nadiki vanogona kuzvipuma ava havana kutengesewa asi kauchenjeri chete kauda kutora Peter avo ndomuonera ndai hapana nyaya avo ngadzore gadheni kuna Peter chete ingredisiye Peter anenani mamore mama saka angati kure zvakangoti angasati akuda ake zvegadheni taitongati kana mudiki angavika mwana because kana paane 6 years zvikureva kuti nguva yacho inanga ne19 or 20 years pazvisinei apa taita kukurukuro kuti tinyatsoona inonzi nyaya tiri kuwanzani zvikuru hatidi kurovairwa takaviga mupinyi zvinhu zvevhi hazvisi zvekurwira kazhinji kacho waona ingoita kuti zvepakesari zvidzokere kupi pakesari chingonzwira hamoti kuti ndibaba vako chingoita kuti baba vako ivavo vachiwana vachingowana ipapo vochitaurirana nababa vako ivavo kuti baba nindikine iwo kana une chokwadiwo chokuti une wakabvisa inonzi 150 kana kuti ndofunga wanga uchirima uchitengesa waona wakaita maprofits akawanda kana wairima ipapo zvokuratidza kuti wakarima wakatengesa wakaita sei ivo vakazoda kuti ngati chichipo chakati pamwedzi kubva wawainingirikina zvinozoita sei waona but sabhuku mutsvagire kana kune mamwe kana pane mamwe magadheni asi kwenyu makapedza kutengesa mamangezva apazita kuti akarake apetera amai munomuwanira ari kutibhera amai amai mai ake vapedza saka mai ake vapenyuka kwakauya achitoda kurima ndikuti kana pane pekumboti pakamirira pake vakawanda makawandire mama venyu vakomana muri vanga saka iwe wauda kubara uyu tatiwakautaro uyu uzokuna amai kune vamwe vakomana vai asi chinozoitika wakaona pakutengeswa uchiwa uchitudza waona because kana pakungotengeswa sabhuku gadheni iroro munoridzora rinenge raramwamo because hapatengeswi tati tibva takuudza hapatengeswi kana either munototsvaga vana vasina manhingirikeni magadheni mopa nokuti ivo vakangogadheni rinongopuhwa kunzi murimire nokuti pane panokwanzopa kudhuze nemvura mawana panzipo pasingabvumiwa kuti paitwe zvakati ndo pamunozopuhwa magadheni aya chatisikuratidza kuti patengeswe kana kuti kana mana kurendesa vanorendesera iyu kutoti vazoti vakurendesera munhu uri kutaura vanirishe ndinofunga ndinozvigona nokuti
matengesero ari kuitwa nevanhu mazuva ano vanenge vachitaura kuti tiri kurendesa iye munhu atenga. Saka ndo patiri kungotaurira kana ari Peter ada kurima imimi makutoziva kuti gadheni rara Peter do judgment yako kubva kupi kuno kwamambo yokuti muchapuwa inonzi LC4 yokuti iroro ndo richazomugaidha pese paanenge ari panetsa anenge achingobuditsa iroro kuti inini kwamambo ndakanonzi gadheni njerani. But kana raakutengeswa manje ndopatinozotangira weipa tazvitaurira noti pareiswa nyaya yekutengesa hatisi kuti pada kutengeswa sitingoti kana pakuzoita sei ndango vaindamai muri returning soldier vanhu muri kumusha kuita vari kumusha kwavakutoisha returning soldier vabva vatete vacho vakafa saka vavarikugira manzonanzozi kaya muzara seukama nekuda kwefu iri munorisiya muchiningirikira muzara se kana achiri kuparima ingoita asati akurima ingoita tiri hanzvadzi tapinzana matarasi ningirikiri uyokozati ava dhetete ava muzukuru mungoziva kwekugumira ungozvinzwa kapasi musaningirikiri ndanatete vakwavo sade kupatsanurana nekuda kweningirikiri aiwa ndizvo izvozvo takayambire haima musainendeni mane vakatana namugara wako sabu vanhu vatara nevaninina vana